Makarwiwa mumba. Makarwiwa. Ndikwanise baba sikuti titetese bonde nenyoti atisati tateswa kugara kwese kwatabeta nguwa taifana kubone konzi tese takachena here. Gaura nyama. Iyo ndo anofana kutara nenyoti ndakanyora pachisamu. Ndakanyoresa itsamba Akizito. mushure mekunge madzimai vangu vandipa gupuro uri musi wa 22 last month. Gupuro iri rakauya nekuda kwekunge ndatora foni yavo no iyi yandinayo ndaona message yakanzi good night sweetheart I love you mwa. Message iyi yanga yakasevwa nezita rakanzi gweshe 2. Saka pandakaona message yakasevwa kunzi gweshe 2 mukadzi wangu ndichitora foni akabva notoro yangu abati izvo watora foni iyo ndakupwanya yani ndakupwanya yako. Saka pandakaona yakanzi gweshe 2 ndakabva ndadzosera ndakati gweshe namai vake ndobva ndamudzosera foni ubva ndidzosera yangu. Mushure mekunge ndamudzosera akandipa gupuro akabva abuda mumba matinorara mubedroom anorara mudining. Zvinova zvinhu zvakandinetsa kuti ko madzimai angu sei vagona kusvika kutora mata nekuti kupiwa gupuro nekusvika pakubuda mumba. Ndobva ndangoti zita rakanzi gweshe rikai ndinoreva kuti anogona rimwe munhu asiri ambuya vangu. Ndobva ndatoti ege ndimunyengetedze nawo ndamunyengetedza zvapera sorry mukadzi wangu dzoka abva angoramba abva arara mudining. Makuseni ndakangomuka wamiswa ye23 ndangoti ege ndirimuratidze kuti handida kugumbuka. Madzimai ndakuenda kubasi manheru ndakadzoka kuma11 ndadzoka ma11 ndakasoti madzimai ndivhurira kubva ndivhurira ndakasvika ndine mufaro. Asi mufaro wandaida kutsvaga kuti munhu iyoyo akanzi gweshe 2 iyoyo ndiani. Takatadara akati vanga ndikafonika wanga nako sozvanza taitona mavidhiyo so. Saka pavakamuka vachidye mwana nepi ndakabva ndatsvaga kafoni akanobva ndakaona kari musoro kwepiro vachidzoka ichidya mwana ndomba ndakati madzimai ko ndatsvaga basa kafoni kwari kumbotumira mameseji yakatumira meseji nezuro yeye arimbori ana wakati gweshe 2 zvakanzi ndimama. Kana vari mama mina nditori foni ndaizoda kuitora mina ndisechechi paiko kechi kuti ndimama here. Makarwiwa mumba. Makarwiwa. Kusvika foni nei pakupwanyika. Kusvika foni pakupwanyika achidyirwa sina mborwa nemukadzi wangu ndibva akandirwisa. Akandirwisa kusvika aona ndatora foni akabuda panze ndokunotora chipaipi ndaukura ndidzosere foni yangu. Ini ndikabuda panze ndikabva ndipfeka hembe ndidzoka panze ndasvika akabata chipaipi ndokusobata chipaipi chechi ndokukikisana naye madzimai panze kusvika ndamukurira ndikabva ndati komaisaoma kana vari mama tikurwirei ndatora foni yangu ndandasecha zita ndakanzi gweshe 2 ndakanzi tonderai chikono ndandamubvunza kuti anonzi tonderai chikono ndiani abva musunga abvaenda kupolisi abvatora vana abvaenda kupolisi. Ini handaurwa munhu ndandatera polisi ndandasobvunza kuti andikuwarura ndandaurwa munhu tanisana nyaya yefoni dzadziri kuma 2 ndikatanisa nyaya yefoni zvika nepolisi voda chena munorara nevana mudzoke mangwana makuseni kana amai maita se maroho. Makuseni akasvika ini ndandaenda kupolisi havana kuuya ndandaudza polisi navo mbonotsvaga munhu webasa ine mbonotsvaga kurarama kana vauya madzimai ndinodzoka. Ndakadzoka serero havanaita se havana kuenda kupolisi mangwana it was Monday. Musi wechipiri ndakabva ndaenda kumba ini ndandatorowo makipa nemasipetu makitu ake nemamwe acho manatura mamwe acho. Ndasvika kumba ndakasvika kuti madzimai gogogoi. Saka ivo vakabva tora chimwe chikii chandisina loku nacho bvaisa kudenga ndandakinura dho ndandakinura chimwe chekuzasi chekuti charamba kukinura. Ko madzimai nandisida kuti ndikuda inhela yangu nechaja chimwe ndipende pawindo zvakanzi nguva ino handivhurire munhu. Ndo upenyu hwangu kandine asima chindipa inhela ndipawindo abvaramba ndandatsvaga kasimbi ndobva ndagwijinura chiloku china ndapinda ndandatora inhela yangu ndobva ndatora chaja ndobva ndabuda handina zvandakamuita. Ndichibuda wabva nditera ndandaenda kupolisi wapwanya vamba
ndobva tasvika kupolisi. Polisi akati iwe kana iwe takuti uya kupolisi kana warohwa hauna kuuya. Izvozvo murume ari kuti angachide ndiyela aunomuvhurira apinda atora warohwa here handida kurohwa. Saka uchienda kushamba unotaura kuti nyaya dzinoenda kudomestic violence uende unotora nyaya dzako. Madzimai akabva asumuka. Wakabva asumuka musi wechitatu. Wakabva enda unomutorera maintenance. Ubva waenda unomutorera peace order. Pamusoro pegupu rero ravanga vandipa. Saka musi wechina ndo pandakaenda apa ndikano maintenance yakatopera. Peace order ndakaipiwa. Gupuro ndatiro kumashure kwavo ndakati gupuro rakandipa madzimai ndikanoudza vabereki vangu ndapiwa gupuro. Zvazi nemabereki aiwa gupuro tarinzwa wapiwa but aiwa kuno kwaonoenda se kwaunopirwa gupuro. Ini ndo pandakati uno vakizito ndakati aiwa ndo nyaya iri kutumba kwangu. Tiite se tiende kudare kwamambo. Ndinopiwa zviri pamutemo nekuti mumba ndikupinda mumba ivo vari kurara muneimwe imba indi kurara muneimwe imba nekuti zvinhu zvakaoma kuti nditi munhukadzi akakupa gupuro wopinda ko akasara kuti undidai zvisiri izvo tingogarisana kuti iye imba yake ini imba yangu ichirara ya ndokugarisana kwatiri kuita. Saka pakangobva kumaintenance wo musi wechina kwabva ngobva pamba halapo nandiri tori pambawo ndikutodinetso futi ndichiti nditsvage hembe dzokupfeka umba ndaona umba vangu makadaiso changamira. Ndachiwana chiri mumba chakasungirirwa ichi vakanzi kudiyamo Gabriel munhema nditi ndazviona zvakasungirirwa mumba izvi zvidaiswa muhembe dzangu izvi. Saka ndangozvitorawo ndikati zvangondivhundutsawo kuti zita rangu iyi hembe yachinge madzimai yangu iyi hembe yachinge madzimai yangu ndadziona nhasi kana mukatomutora peni yake utinyora kuti Gabriel munemo munoti hembe chimwe haibuderi mutinyora kuti Gabriel munemo. Saka zvanga zvakadai. Zvakapetwa zita rangu ndori mukati rakasunga. Mutinyora kuti Gabriel mumba. Ndakatotora mwana. Aiyo, ndakatotora mwana wangu. Musikana. Alright. Ndazviona hangu nazvo asirimo zvadzina munyaya dzangu. Asi ndangozviona zviri mumba. Amai mainzwa ungani imene yangu wana Gabriel. Ichiuti anzivaenda vasukira kushuru kwavo vati unoratidza umbo kwamambo. Saka zvitoti teso choti wojirenda tigaire bachire waitomba. Alright, sitaura itinzwe nyaya dzi. Pamusoro ema. Pai makatitonga. Makati ende munogara kumba zvakanaka. Baba ende munotengera mhuri yenyu chikafu. Mhuri chitese mhuri wade kurarama. Baba vananoita saizvozvo. Kumba ndakanoita kugara kwokuti kumpunyikidzika. Kuuya kwavanoita kumba vakunyepa tonane 11 o'clock. Mazuva esora na 3-4 o'clock. Ndonguva dzavanoita se dzavanouya baba avo vanachiuya kumba. Svika vazoti vunga vakatanga kupopota nenyaya yepfuma yekwaamai vangu yakanzi yakapiwa amai vangu vunga 200 yatombokwana nemombe yacho. Vachiti zvoni pasina mari iyoyo izvozvo bhava kwangu dai kwakaita se bhava kwangu dai kutobhusta. Pasina mari yandiendesa kwamai yako vaingoti pasi pawangu uyu vanokutaura nyaya yekuti mari yayo ndakatombosvika pakwati babasi muri kuda mari here yenyu imimi yamakada se yamakapiwa nani yamakapa mama wangu ndinoti ini ndikupfuya huku kana mati imi muri kuda hamusoda kuroora zvishuwa ndotose ndokwanisa kutodzorera mari yacho ndosiya hangu zvikuti se zvokupfuya huku ndokudzorerai mari yacho. Tifunga kuuya kusauya kwaita kumba baba waiuya achiti kumba handiuya neyoti kune huku saka ini ndoita asima nyaya huku ndita asima yechikafu chehuku ndikasvikirapo kuti ndakanosarenda danga revari zinini kuti chitore henyu danga handichita se handichita zvehuku neyoti murume wangu anoita asima ndakumboteerera zvikuda murume wangu neyoti murume wangu anoita asima saka ndinenge ndipfuye huku ndingochengetwa ndakagara ina handisina chandichaita. Funga baba vakatanga kufamba mushamwari dzavo vachiti kana mushamwari dzangu vaiti vakapinda vanotaura kuti mukadzi iye ine akutondinyengerera handichamuda beni mukadzi iye akutondinyengerera handichamuda ini ndofanira kuchengeta mukadzi wani mhuri yakatondiremera. Zvifunga vanoti vakauya babasi taure chokwadi mimi kana musisadere zvangu taure chokwadi. Aiwa chokwadi chawaudzwa nani vanenge vachiramba asi kuuya kumba kudya chakwaze kuwisirwa chikafu neni baba funga wakapedza kuwisirwa chikafu neni tichigara takawira
mvura chayogeza havabvume vanongoti ini ndogeza kwamai yangu ndofunga ndokuvaonesera chi mvura ndikasvikira pakuti kana nehembe dzacho ndaimbowacha ndichingira ndichiwacha ndikati semunhu asingatengesipo ndikatora mbesho ndichitowacha hembe funga ndikatsveta zvehembe izvozvo makatosvika dhishi rakazara hembe dzavo dzandakangoti vaito vakayachichinja ndichingwesa mudhishi kusvika musi wacho wavari kutaura zvefoni vakauya kuma3 dzavo idzodzo ndofunga bva vauya pesa taitonesana ndoti tichidzokera ndakanoramba bonde mambo ndakati ini handikwanise babhasi kuti titetese bonde nenyoti hatisati tateswa kugara kwese kwatamboita nguva taifanira kuboonekwa kunzi tese takachena here nenyoti ini handisi kuziva mufamba kuti kwamuri kuita funga vakaramba vakasvikira vachiudza mafriends avo kuti inini akunditi munhu handire chirwere inini munhu handina chirwere indakati aiwa kana sina chirwere chichanoonekata kuchipatara funga ndakaramba kubva ipapo achibva azotanga kuti musi wacho wandurwa wacho vakatanga kuti neyoti iwewe hausuda se funga vakatanga kutaura nyaya iyoyo ndifunga ini ndichibhadhatiza mumba ndakatodzoka nditoda inguva idzirei nditore foni yangu nguva yandakada kudhonza kafoni kangu nguva yakabva ndirowa mupamba vandatadza kuziva kuti kuchiwa zvanzi foni ichitosiya ndopanguva yakanditorera foni vatora foni udaro funga ndakadaona kukinura kuti ndibude panze ndikatoti babhasi munomundoziva ndokundirowa nguva vanonga chingondirowa rege ndomhanya ndikinure madhoo ndibude panze nyoti kana vakutondirowa muno mabva nanondidzivirira madhoo angu anenge akakiwa zvokuti kana mbavha yakaya haikwanise kuvhura funga ndikada kunovhura madhoo vauya vasina kana vakasakatombopfeka vauya bvatondibata vakati hapana kuvhura madhoo ndikati aiwa ini sikapanza chetese kana zvanzisewe uchingotarisira kuti unoda kurohwa nguva zhinji udai unokwaura kutiza kuenda panze ufunga kuti ndingakurohwa funga unga ine foni yangu ndibva ndati ayo sikagoru ndipe foni yangu zvanzi foni yako handisi kukupa ndikati vodaiti saka yavo yanga iri pachaji ndibva ndanodzura yavo pachaji ndabata yavo ndikati kana imi mati yangu hamisi kuda muchagarawo neyangu nichagara neni zvanzi aiwa kana foni yako foni yangu ndipe foni yangu funga mandavadzorera ndabvadzorera foni yavo but arara funga ndikatobva ndatotama zveshomba ndikanorera mudhainingi zvesho iwo avarirawo bhedhuru nemwana wangu kadiki kakaripo ndakakasiya kari pamubhedha nhambopera ndakatora vandanorera mudhainingi kuchichena ndakabva ndavhurawo madhoo angu ndakuita basa rangu ivo bva vangomuka bhotese bvarova pasi vangona chibhotese bva vadzoka ndofunga bvatanga futi nguva dzavo idzodzo dzavanoya kuma3-4 bvauzvo bvatatanga kunetsana tinetsana nguva nzvo ngawakuratidzei pameseji yacho